Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka ndine nyaya iri kuitika right now, current situation iri kuitika kuBedbridge border post paMessina, pavharwa road highway inopinda iyo yacho inopinda iyoyo. Vanhu vari kudemonstrate, vanhu veSouth Africa vari kuprotesta zvisingaite. So matravelers ese vari kutravela kubva kuZimbabwe kuenda kuvatombostaka muroad because of this whole thing chiri kuitika nemaSouth Africans. Zvinhu zvacho zvinongoprotestwa hazviperi kuSouth Africa. Unotanga life yacho iri kuraramwa ikoko yakutanga yafojwa kuti yakapiswa uko yakarumwa iri kudhonzwa because home affairs iri kumhanyisa vanhu vari kusungwa zvisingaiti muSouth Africa. Tobva tatarisa vamwe vari kuzongobudikira zvinzi ndingapiswa, vamwe vari kungopiswawo zvisinganzwisisike kuti chii chiri kunyatsokonzeresa zvinhu zvakadaro. Iko zvino zvipauswa futi protest kupinda kwacho atoma 1 varombo ndo vari kuzongoomeserwa. At the end of the day, zuro ndizuro makaona mumwe akabudisa documentary rekufumura zvinhu zvine zvichiitika kuti hanzi vanhu vanotenga sei mazuva paborder. Kuda kuti vanhu vanyatsoita ma-undocumented ningirikeni ndo zvinonyatsoningirirana, ndo zvinonyatsobowa kuti vanyatsoita ma-illegal immigrants yazvizvo because of ningirimbos munhu handana achitika madays otombowana nguva yekumapindiro emuSouth Africa obva asvika ofumura, wadzingisa vanhu vacho kutengesa mazuva, wadzingisa vanhu vacho vari kuda kupinda wavhara mukana yevamwe vanhu. I don't even know kuti chii chaizvo tikunyatsoenda kupi zvinhu kana zvakaramba zvakadai so, because this situation yakuenderera ende zvakusvika pakubowa, zvakusvika pakurwadza, and a lot is happening. Chinoitika chinonyanyonesa panyaya yeSouth Africa ndekuti maleaders acho ikoko pakaitika crisis kuZimbabwe ine musoro yekuti vanzi vauye vaadrese vataurirane kana kuti maleaders ekuZimbabwe pagadziriswe. Hapana anosumuka kana kusumudza musoro uda unzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika. Zuro ndizuro makaona Ramaphosa achibvunzwa naMP wekuSouth Africa unzi koyo but ukanosangana naEmmerson Mnangagwa ukanosangana nemamwe maleaders, why usingadiscusse ma-issues anenge achizouya achiti affecta kuno kwesusu, because ma-foreigners at the end of the day vari kunozara muSouth Africa but haana kana chaakada kuti ataure. Ramaphosa anongowanda zvake. I don't know, is it because iye ane ma-farms ane ma-businesses ake asingade kuti azoaffectwa nekuda kukushayikwa kwevanhu vanenge vachizouya ma-foreigners, because these people at the end of the day ndo vari kubenefita, nyika ndeyavo, ndo vanenge vachirana zvinhu, ndo vanoita ma-businesses, vanobenefita kubva kucheap labor, vanenge vawana vanhu vekushandisa zvakachipa because maSouth Africans havabvume kushandisirwa mari dzimwe dzisina nebasa rese. But ndo situation iri kuitika iko zvinezvi, vanhu vakavhara paborder anotori ma1 kana watoenda kuSouth Africa unenge wakatostaka ikoko. Ende ndiri kuzoona vamwe maZimbabweans vari kutaura zvakasiyana siyana about this whole issue. Vamwe vari kuti it's better they close the border once and for all because it seems foreigners are Zimbabweans only in South Africa. We are sick and tired of this nonsense. Mumwe ari kutaura, I don't know kuti ari kutaura ari kuningina side rip kuti ari kuti sick and tired of this whole thing. Dai vavhara border racho zvamuchose. Wakambona munhu kuti anotaura because of ariko already anenge achiti nochero vakavhara ari kuningina vamwe vanhu vari kuzoya because mostly my enemies enemy yekutanga kana uri muSouth Africa muZimbabwe anotanga ari kutaura zvine musoro. So muchinoziva here paya pane zvakamboitika nyaya yemapemidzi nyaya yevanonyebera kudzidza iyo mwakanotokonya kuti tauda ningirikini pazvatonzi tatozvivhara zvemaztep zvacho because I don't know kuti maZimbabweans kakuningira kedu chii. So vamwe vacho vanenge vachizoitira kuti hanzi vanhu vari kuramba vachiuya muSouth Africa vanozoti ndo vari kuzotikwadzisa because inini ndakabata murungu wangu obva angoti saka ndinotsvaga umwe muZimbabwean futi anenge akachipa anokwanisa kuzvigona zvauri kuita zvikawanda tori better than what you are doing. Saka ndosoko uri kuona kuti vanenge vada kunyebedzera kudzungaira vhiringidzika kuti vasina nebasa sise. Vamwe vari kuti but the white men anouraya wavo opa mutumbi nguruve dzodya and they don't say a word. Ndo zvazvitori South Africa inyika yekuti yakatosvika ikatodividwa zvokuti ivo pachavo veikoko havakwanise kubata muchena, havamuone kunge muforeigner. Zvinorwadza is said havaone muSouth African muchena kunge muforeigner, but vese at the end of the day ukatotresa nyaya yacho malema akambobudisa nyaya achiti it's a historical fact. Makauya imimi muchidai matotanga kutogara but it's a historical fact. Saka ukati mauya panapa musazvione kunge vana panapa because mimi ganda renyu rinotoonekwa vari kutotaura kuti munhu ikwa munobva nekuti ukaona ganda rako rachena ausisiri hausiwo kunoku, ganda rekunoku nderekunoku. Titori zvatitori vanhu vekuAfrica titori unique seizvozvo but muSouth Africa I don't even know kuti chii chazvo zvine chiitika. Umwe uri kuti
vachapinda havo kumba will keep coming until ANC tells their brothers in ANC that we want to fight to better our people, not to spread up follow fighting parties. Mumwe wakutaura nyaya the issue ye ANC yenancha botaura yanjiti, you know, these people with my ruling party, I don't even know kuti tingati ma place holders kana kuti chi, and andiziva kuti chi chinonyanya kunetsa ipapa vari musame ningirikini musame level wana kungosvika uchitotaura ma colleagues zvafanira utadze kuudza colleague unoshanda naye pabasa pako anything utadze kumutaura kuti shamwari uri kuona here apa because no one is superior, mune makangofanana mese muri ma employees, saka unokwanisa kutomu explain kuti shamwari ukuona apa zvauri kuita izvezvo, aiwa hazvisizvi zvebasa zvindau yewo chidaro makatotaurirana makatonzwanana because mune muri pa same level, mune same respect yemune muchipanana, because these leaders even ukada kudzokera kwavanenge vachibva hakuna anokwanisa kuva confront, even ma advisors avo chacho hapana anokwanisa kumira navo achivaudza kuti apa muri kukanganisa. Why? Because ma advisors acho vazhinji acho ma bootlickers, vanongoita everything for money, as long as inini mumwe mangu muri right bo ndara zvokutongoita ndizvo matongeriwa bo uchi patotanga tonzi muri uchi mudhara, but iye because of iye ari kubenefita, iye ari kudya chiguta hachafunge vamwe, saka ndopakuza pachizonzi maningirikini mapresident vemune dzimwe nyika munana ningirikini vanenge vachizouyawo vachideidzwawo chinzi ndimi maningirikini munenge makoko maguest, ndo pano vachinzi chienda pamunoenda ikoko chienda munoudza kuti but kuna vana vakakuchema vafane muenzi akasvika mumba pako anokotoudzwa akaona uchiita something chisiri right pakutreata your family anokwanisa kuconfront otokuonesa kuti apa unenge uri kukanganisa. But these South African leaders, I don't even know kuti chi mumwe ari kuti it's not their fault zvichibva neziri reporter renyu rakaruta nyaya rakabudisa nyaya yemadays forgetting kuti aya madofo akangonzwa chinhu vakutofunga hondo, right? First of all ikatanga endo yaso vana South Africa vasi madofo, that's what they do, ende nyika yavo intori right because of vamuri kuti udofo iwo dai vanhu ivavo veku South Africa varivo vanhu vekuti vari muZimbabwe ungadai musingaitike all this nonsense. Do you still remember kuti ku South Africa kwakabviswa president mangani zvikungotongonzi ibva, but ku Zimbabwe you can't even do that, and amutombotry kuzvitanga kuzviita muZimbabwe. Why musingatange kutry kuzviita? Why musingade kana kudzidzira kufunga kuita nezvazvo? Because munozviziva, you know kuti makada kuningira mwe muchikonzi constitution iruti zvakati manje ku South Africa vanotanga vakubvisa zoverenga constitution vatokubvisa okay I know we talk about it later, but for now tikumboti iwewe watobhaiza avaverengerwa mabhuku ona ku South Africa, saka muchiti hey madofa anozidaiso. And the other thing, that guy uya ndakazvitaura ndikati hakuna journalism yakadaro, he said ari kutoshandiswa nethis kuti vanhu vasafe. I don't even know kuti vanhu vanofunga sei. Usafunge ubwabwati wochete muri yako itonzi yadya chiguta wachemedza muri ngani, zvinhu zvakadaro zvinoda kuongororwa, ende vanhu vakaita sei vavo zvakaita zvakakanganisa avararame nguva yakareba. Ndoponozoona kuti unongoita mamwe mazimu nyama asinganzwisisike, so uzosha vanhu zvakabvira kupi kana kuti vana vako ngokura vangu vanhu vemunyama ndozvizvo zvakabvira kupi. Mwari kuti ngavavhare bhodha ravo kwete kuda kuti netsa, ngavavhare vorega kudyidzana neZimbabwe zvipera. Okay azvodetsa because ivo kana kutarisa economy yavo pane zvinhu zvakawanda zvavasingakwanisa kuzokuudza iyi, but kana muchida kunyatsokunzwisisa zvinhu izvi kai kuti vanhu ava business iri kutoitwa paroto benefit pane zvakawanda zviri kuitika ndo border alright kwavari ivo ndo ritori border iroro rinototi busy, mamwe mabhodha asi busy, hakuna business rimwe rinochiitwa. Saka kuti vanzi vavhara because of chinyi verenga matrucks anenge achipinda ngoverenga matrucks chete kuti matrucks mangani chichi obva waenda pabhodha ravo revanogandurana neMozambique, woenda pane ravo revanogandurana neBotswana, woenda revanogandurana neimwe yechifuti netiko nyika toti masaraundi, woenda unotarisa mabhodha seo wobva wakompare neBedbridge zvokuti vari vhare unotori drama. Vanoti ngati vangatobvuma zvamuri kutofunga zvacho zvamuri kutoda kuti alright ngatichiwirirana itiite, but ivo vakanzwa kuti mimi muri kudai so ivo kwavari it's easy to demonstrate, it's easy to do anything zvavanenge vachinzwa kuda kuita. Saka komana I don't even know kuti poitwa sei chazvo nenyaya yevanhu ava komana. In Zimbabwe, the only country that has foreigners in South Africa. Yeah,
I understand like zvangada unyora but iva wale imutsamuro kwavari vari vakanzwa kuti muforina vari kuona muZimbabwe ndopfungwa dzavo zvakaprogramwa dziri that's why vari kuomesera vanhu vamwe vari kuti apa munangagwanda muna kuChina aya zvakaoma mumwe vari kuti tsvakaing'anga dzoita 3 kana 4 mubhazi votanga ivo kudzaka pane vanhu nehuku dzine mucheka yeredhi muchaona zvenyu nekuti matyiro avanoita kuroyewa zvinosiyana. Kune vamwe kutoti chero katoza godobora magodobora akawanda akafa South Africa kuchera minzi unoroya kudaro anongosvika ngoti godobora rinoroya asi ndakatobata kusvika vatokupfudza. Saka it's not always kuti vanoningirikina vanotya n'anga but zvinongosiyanawo nevanhu vacho. Vanotya vaya vatombogarira demonstrator kunotori nerimwe rudziro kutoti havatina nguva yekutomboweka havatarisi vanongoti cheto chatouya ndo zvine zviri. Mwari kuti vari kufarisa havazive kuti president weSADC vakati takubvumirwa kuenda zvisina limit. Shame. Tiri kuuya mangwana timirirei pabus stop paya 1 hours please. President wenyu ndigirikina anotonga nyika kwawo uko havamuonesa president manje. That's the problem. And haana chekuita and haana kana NSA haana kana chimwe chaambotaura chekuti mubatsirika haana kana kumbogarawo pasi kuti naRamaphosa mumudza kuti why minister wako wari kuita zvakadai sokwana hapana. Saka zvekuti president uyu I don't even know kuti mungazvinina sei. Hamene kuti wenyu wacho anotozoudzwa kaunziyo changagadzirisa munyika kwako inoda kuti netsa usatudze order munyika medu wazvona. Vari kuti pakazomanyiwapo alright. Apo baba venyu vari busy kuona imba yamao friend yavo kunotsvaga Congo dusty India. Anyway, muri Zimbabwe ndangondiwe panapa ndingupfura ndichikuzivisa izvo zviri kuitika. Inini ndogara ndiri munhu kuti every time ndinoda kukuzivisa update anything chese chiri kuitika munyika. So kana uchingosvika panapa iri first time yako tanga nekusubscribe, ucomment, ulike, ushare, undiudzawo maonero ako panyaya iyoyi nekuti ndakazvitarisa. Chiyori nopisa.